Mutambo weGood Food Festival uyo unoitwa muHarare gore negore, chiitiko chinoyevedza chinoratidza kuti Zimbabwe yakamira sei maererano nezvatinodya pamwechete nezvokudya zvatinogadzira. Ndinotarisira kuenda kuchiitiko ichi gore negore. Makore andaendako ndakwanisa kuenda ndiri mushanyi uyezve ndiri mumwe wevanoratidza zvirimwa zvavo. Mutambo weGood Food Festival unoratidzira zvokudya zvinopa utano pamwe nokudya kwechinyakare. Mazuva ano, zvizvarwa zveZimbabwe zvave kungwarira utano zvekuti vave kudzoka kutsika dzekudya zvinovaka muviri nekudya michero yechivanhu. Naizvozvo ndinotarisa mutambo weGood Food Festival sechirongwa chakanaka chinobatsira zvikuru muurongwa hwedu hwezvatinodya. Vanhu vakawanda vave kupinda mukutengesa zvokudya izvi, uye vanhu vakawanda vave kupinda mubhizimusi rekugadzira, kuwedzera kukosha uye kusimudzira zvokudya izvi. Vamwe vave kutoendesa kunotengesa kunze kwenyika. Vanhu vaisava nehanya nezvekurimwa nekugadzirwa kwezvokudya pasingashandiswe mishonga, asi ndiyo nyaya huru yave kutaurwa pakati pevazhinji. Saka ini ndinoona shanduko mukudya kwatave kuita uye magadziriro atinoita zvokudya zvedu. Ndinotarisira mutambo uyu nemufaro gore negore nekuda kwezvokudya zvinonaka zvinoratidzwa, uye ndinotenga zvimwe zvezvokudya izvi kuti ndiende nazvo kumba.